nditange nekuisa zvanza zvangu kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ndinoziva kuti tine mitupo yakasiyana siyana, saka mitupo yese aiwa ndaisa zvanza zvangu ndinoti kusimba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga munotondera paya paya taenda kumhondoro kwaNyamweda patakakupai nhau yemwana takati akashanduka kuita mhuka ari muguva. Naizvozvo kati nehama dzacho paya munotondera chikuudzai kuti veruzhinji vepamba ipapo vatirambira kuti kwete musaburitse nhau iyoyi. Naizvozvo uyezve havasi kuda kuti nhau yacho igadziriswe. Naizvozvo vari kudzimbikana vemumhuri vari kuti aiwa ka nhau iyi inofanira kubuda pachena nekuti inofanirwa kuti inge ichigadziriswa. Naizvozvo ndinavo pano zuva ranhasi vatichakurukura navo tinzwe kuti zvakamira sei. Kana zvichida rubatsiro munotiziva veDrumas Media hatita nekupindira kune vanenge vachitambudzwa mumadzinza. Tinojambira toona kuti tingabatsirane navo sei. Tisati tatanga chirongwa zvakare, in fact regedzai tite kuti ivo vatitsanangure because tabvako kune mheni yakazosara ichirova futi pamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Gilbert Chwai, ndiri bamuni vaShantel akashaika. Ichokwadi chiri kutaurwa, zvinhu zvakaitika. Mwana akashaika zvisina tsarukano, mwana akazosanduka ava mubhokisi. Zvakakatyamadza vanhu vese vanga varipo kuti chiitiko ichi chii chingave chakaitika. Ende also isu vemumhuri hatina kunyanya kushamisika nazvo because takaziva kuti mwana uyu ashaika zvisina tsarukano. Saka takaona kutoti no zvinhu zvikutoenderera mberi nekuratidzira kuti aiwa mwana uyu akashaika zvisina kucheka, rufu rwake rwakadamburirwa panzira. Saka mhuri yeZimbabwe tauyawo kuno kuzotsvaga rubatsiro. Tikutsvagawo vanhu vangakwanise kutibatsirawo kuti dambudziko redu remusha ripere, nekuti mafiro atiri kuita mumusha haasi kufadza ende tiri kufa vana vechidiki. Kubva pa39 zvichidzika ukaona wapfuurawo 40 watoyambuka, 39 zvichidzika ipapa hapasi kupfuurika. Saka muvengi uyu anochinjanisa, andoti akabata imba iyi obata imba iyi, akabata imba iyi obata imba iyi, ende ukaona atotanga kudaiso pagore anotoda at least 2. So zvitoitika ipapa, ivo baba nyakutumbura varitotaura kuti amusati mapera, muchapera. Ende nezuro kune imwe imba yedu yemukoma wedu yakarohwa nemheni nezuro. Ende mwana wavo futi womukoma iwavo semu wakarohwerwa imba nemheni arikurwara ende mushure mekunge audzwa kunzi ndiwe next. Saka mhuri yeZimbabwe tine muvengi ari kutoganza neupenyu hwedu kuti ndiri kudya mhuri yangu. Saka mhuri yeZimbabwe todyiwa here makatarisa? Tibatsirewo kune vanokwanisa kutibatsirawo nekuti munhu haasi kumira. Ko tine nhau yatakanzwa yababa vanzongowa kuenda kubhodha here vakagozofa zvisina tsarukano. Chii chakaitika kwavari? Mafiro akaita Chantel ndiwo mafiro akaita baba vaShantel. It happened kuti baba vaShantel anova mukoma wangu akaenda kuSouth Africa, akaenda nemuzukuru wedu anodrive matrucks. Achisvika pabhodha vakandiudza kuti Gilbert Mningina, inini ndaenda, chandichaita kudzoka kuzotora mwana wangu chete. Ndikati pakanaka mukoma chichitei communicate. Then along the way akazonditextera nenhamba yekusouth. Along the way ndopa akazondisendera futi message achiti Mningina ndarwara.
ndiri kunzwa musoro, ndiri kunzwa kupinda nechando, ndiri kunzwa kubayiwa pachest. Saka I thought kuti change of weather. Handiti ndo pandakabva ndati kuti no, just try to manage yourself, otherwise ingori change of weather. But handakutoziva kuti aiwa zvamutevera. Muzukuru wanga ainayoyo akabva angoti sekuri kuti ndende nemikumba hazvichaita, rega nditoenda nemi kuchipatara straight. Meaning kuti kwaaitoenda haana kusvika kuchipatara ikoko, haana kukubuda ari mupenyu, akabva anoshayikira kuchipatara ikoko. Handiti mababata. Saka zvichizotaurika zvikutoreva kuti zvaimbonzi mukomana ari kumutswa. Saka kumutswa kwaakatoitwa ukako ndokwakatomutswa kuti atore mwana wake, sekutaura kwaakamboita kuti Gilbert ndichadzoka kuzotora mwana wangu chete, ina handichadzoka. Akatooneka achitaura zvokuti achauya ari mupenyu, but hazvina kuita sekudaro, akatodzoka mubox. Handiti mababata. Saka mashayikira akaita baba vaShantel ndiwo mashayikira akazoita Chantel, because Chantel akadzingwa pamba. Adzingwa pamba Chantel haana mbonita 2 days urwere hwangu hato serious, munhu angabva akanaka. Akangoita kaduzu pagumbo, then kaduzu kwakutonzi kwakupindwa nechando musoro, mwana mudumbu wati. Then the next thing sekuru wacho akabva ati rega tiende nayo kuclinic. From clinic wakatorekomenda kuti aiwa uyu zvinoda chivanhu, because anga akutoita se anga akutotaurawo pachake kuti sekuru nambuya mandiuraya chichi. Saka zvinova zvakaita kuti vanhu vazorizota kuenda kupi kune vanobatsira vemweya. Ndopakazotaurika nyaya dzekuti muri kutopera. Iye wega aitotaura kuti ana baba vasara, onei kuti mafamba, nyaya iyi ihombe, munopera, inini ndatofa kudhara. Saka Chantel uyu akatogarwa, aitanga anga akatogarwa nababa wake, because akatongotaura kuti ndiendesei kumba kwangu kumaplot, ofuchi baba wacho anga ainemba kumaplot. Aitotaura, saka ndofunga that's why aitotaura kuti ndaakufa, because zvanga zvaatopa chena kwaari, ofuchi taisaziva nemaziso edu enyama hatikwanisi kuda se kuona, but ndo zvakaitika mushure achibva azongoshayika from there. And Chantel akangorwa 2 days, rechi 3 makusena achibva aita se ashayika. So you find kuti mashayikira akaita baba vake nemashayikira akaita zvakangofana, same pattern. Ko nawe mhembwe yatiri kunzwa parufu rwawo chii chakaitika? Chokwadi chakaitika. Tisati taviga baba vaShantel, kwakauya mhembwe ichibva because dzimba dzedu dzingori padhuze nepadhuze, yaibva nechekwedu ichiuya ikabva yauya munda. Mhembwe iyi regardless okuzara kwangu kwakaita vanhu, haina kutombotiza kuenda yaitouya kune vanhu ndobva vazongoimhanyisa vakatoibata nemaoko, ndobva yatourayiwa parufu asati atovigwa. Zvinhu zvakatoitika, kusi kuti hanzi ifiction, zvinhu zvakaitika tichitoona. Saka nyama yakadyiwa nevanhu. Yakadyiwa nevanhu, pane vakaidya vaiti tikutendewo vashavi, buritsa kuti uvhemi, hauzoziva kuti chii, but zvinhu zvakaitika. Yakabva nekuzasi kwedu ichiuya kwavo. Nekuzara kunenge kwaita vanhu parufu. Hautarisire kuti uone mhembwe totomboti katsuro, but katsuro akatodiwo vanhu, but mhembwe yakauya mumunda ikatobatwa ikatovhiwa nevanhu. Saka tingati isusu nekufamba kwamuri kuita, vavengi venyu vari kukonzeresa zvinhu izvi maakuvaziva? Ichocho ndicho chokwadi. Izvo zvaungoda back to sender izvo? Ndo zvakutodiwa, because tapera ngoma, tapera, zvinorwadza, mafiro atiri kuita, ende nherera dzawanda mumusha. Ende isu wacho kuti tikwanise kusustain nherera idzodzo hatikwanise, because mararamiro acho, upenyu hwedu hwakaiswa muhari, hapana chatinomboita chinobatika. Regardless yekuti vanhu mune makatodzidzawo, ende mutori netunhu twenyu mune muchitoitawo, but still you still face machallenges. Saka upenyu hwacho hwakangooma to say. Isusu patakasvika pamba penyu takanzi hatitombodi rubatsiro rwenyu, uyezve sabhuku vaitaura kuti nhau dzangu hadzitomboende kwamambo, dzinoperera pano pandiri. Saka zvakatinetsa kuti ko chii chiri kuitika, vanhu vakudada nekufirwa here, vakudada neuro here, chii chaizvo chiri kutora nzvimbo? Ipapo
mukutaura chokwadi tine vatinoto ana mukoma vari vakuru kwatiri ende vanhu ivavo takatozoona kuti vanhu nekuda kwedefense vanhu ivavo vakutoratidza kuti vane tunhuwo twavainatwo because patinoda kuti ngatidhonzerane yakumana chinhu zviri kurwadza because hatina kutanga kurwadziwa naShantel takabvira kudhara tichingorwadziswa but kuti munze manyatsobatana kuti muburitse chinhu wani kuti mufambe hazvisi kuitika. Saka pandakatonzwa kunzi manzi tiri board notonga tega ndakatoona kuti vanhu ava vari kuprotectawo ma-interests avo because I have seen kuti it's a syndicate. It's now a syndicate because pane mamwe ma-recruits varoi vane yatinoti succession plan vanotoona kuti uyu akaoma moyo let me recruit uyu akaoma moyo let me recruit and hatizoziva pavanoshanda vese manheru vanenge vachitoziyana. So I find kuti kana tichiti munhu anonyatsoona kuti vana vapera vanhu vari kutambudzika vanhu vari kusangana nemaproblems year in year out wotaura here kuti nyaya ndodzipedza ndega mumusha mangu but hauna kana one day wakamboti no ngatigadzirisei tizvipedze zvinhu zvacho saka unozvipedza how tichabatsirika sei handiti mazviona manje hazvireve chinhu handiti so isusu tauya kuzovoisawo kuti no kana paine vanokwanisa ngatibatsirikane because haungambotiwo uda kutonga everything unenge uchatotonga usvika nemubedroom yemunhu handiti unofanira kuva nema-limitations unofanira kuupo pane yatinoti discretion unofanira kunge ne-limitation in leadership uchiziva kuti nindotonga kusvika apa indogadzirisa zvinhu kusvika apa handiti mazvona haikona kuti unongoti no ndozvigadzirisa ndega how isusu tichiwitnessa kupera tichiwitnessa kutambura tichiwitnessa matambudziko akafanana newani asina solution usina kana wandira wakamboti ana mukanya ngatigare pasi tigadzirisa tidai saka handione paine pundudzo vakomana vaitoziva zvavaiita bonzati vakomana vachanotanga vanonyebera kudzungaira kutanga vasiri kuziva vaitoziva zvavanoita bonza ungambotaura kuti udzinga munhu auya kuzokubatsirai how come saka uri comfortable or maybe usati wawirwa nemaproblem or maybe uri kusaidi because pane mafactions ka unogona kunge uri kusaidi riri kuita izvozvo handiti ka riri kutokuprotecta riri kuvhumbamira kuti iwo usasangane nemaproblem mumba mako handiti mazvona isusu tiri kutambura tinozvinzwisisa we feel the pain. That's why tiri kutsvaga rubatsiro. Alright, nguva ino regedzai tipe kune vamwe mukoma zvakare vatitsanangurirewo zvavari kuda kutaura pamusoro penhau iyoyi. Alright, chekutanga ndinoti makadii muri yeZimbabwe. Nyaya iri kutaurwa ndofunga ichokwadi chakaitika ichocho. Saka chatinokumbirawo rubatsiro ina handina zvakawanda zvekutaura because chokwadi chese ndochataurika. Asi chekutanga ndinokumbira kuti kune masabhuku edu ndechekuti haafaniri kupinda munyaya dzedu. Sabhuku tine nyaya dzatinomupira isusu kwete dzemumusha medu. Haafaniri kurambidza sekurambidza kwavakaita kwavakakuita because isusu wacho tiri kupera ende vana vacho vatichabara vachiona vachashaya vanhu vanovachengeta. Saka takutokumbirawo rubatsiro nekuti mafiro achona haana kumira zvakanaka ende uchibva kurufu wachona unoudzwa mashoko ekunzi muri kudzoka futi. Saka hauziye last time takaudzwa kunzi tiri kudzoka ende takadzoka futi pamashure apo takaudzwa kunzi muchadzoka futi ende takadzoka futi. Saka hauziye kuti next zviri kuenda kupi. Saka chatakutongokumbirawo rubatsiro muri yeZimbabwe nekuti havasi kunyara kutaura zvinhu zvacho ende havasi kunyara kuita zvinhu zvavo. Izvezvi kutaura kwatiri kuita tine mukoma wedu ari kukumbira rubatsiro rwekuchimbidza because akaudzwa kunzi iwo uchazviona ende akatotanga kutozviona nezuro wachona. Nezuro pane mwana wake akangodona abva yozorapwa kuHarare kuno. Ari kuno kuHarare akaudzwa kunzi mumba muri kutsva. Mumba makatsva mukazodzimurwa nevanhu. Then adzokera ndopari kuzodiscover kuti mumba marohwa nemheni. Handikamuona. Saka tinokumbira rubatsiro tatambudzika. Saka apart from ndofu dziri kuitika pane here zvimwe zviri kuitika kwamuri sevana zvokuti munoti izvi zvinomira zvakanaka? Yeah,
zvinoitika zvano because like mumashandiro chaimo unounganidza pfuma yako wototenga zvawatenga kana dzingava dzimotokari but zvinizvo zvomaparariro azvinoita unoshaya kuziva kuti zvafamba sei. Unogona kunge wakatochengeta mari but mari yachona inobva yawandirwa nemaproblems paitika dambudziko rakati ningarwara padaiso mari dzedu dzatiri kushanda dziri kushanda kuti tisolve maproblems ari kuuya, hatisi kushanda kuti tikwanise kuti tiite something, asi dziri kushanda kuti kuita ngesa vanhu vatogadzirira problem ndozvikuitika kwatiri. Kushanda tinoshanda ende hatizorori but hapana chiri kumuda. Tichizvitaura kudai mungati ije, asi mbotangai matora rukukwe mugare pasi kuti che. Motanga kunyatsoongorora zviri kuitika madzinza akatakura, kutakura kunorema, zvinopedzisira zvoda rubatsiro. Muri semi maiita sei kana utungamiri hwepamba penyu uchiti hatisi kuda rubatsiro, imi muchiziva kuti makupera? Ndo paya pamunozoti maona munhu atora pfumo achibaya munhu mota anopenga. Kazhinji kacho pane pamwe kuti zviri nani ndipedze dambudziko revamwe vangu vese, inini hangu kana zvichireva kufa ndinofa. Ndo masituations anozopedzisira apinda mune veruzhinji. Mukanzwa vanhu vadai so vanoda rubatsiro. Naizvozvo kana tawana vari kudawo kubatsira, tichaedza ndokunge takubvumidzwa futi kusvika mumusha wacho, musha unoda kugadziriswa zvachose zvino zvifambe nemazvo. Takazvitaura paya vanhu vakati hazvina evidence, maida kuti isusu veDrumas Media tifembere kuti kune munhu here ashanduka kuita mhuka ari mubhokisi tomhanya ikoko. Kana vepo vakasatora mifananidzo iyoyo, isusu hatina chatinokwanisa kunge tichikuratidzai, asi manzwa kupupurwa kwazvaitwa neverudzi rwacho nana baba vacho kuti zvichokwadi zvamukutaura izvi kaizvi ichitori chokwadi. Ndinovimba vanhu muchatibhilivhawo patinenge tichikutaurirai kuti zvinhu zvakamira sei. Naizvozvo muchirongwa chedu chanhasi regai timbogumira pano, asi nhau iyi haina kupera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.